Aí, Jezebel. Jezebel. Nora vou pindar um bago. Nora vou pindar um bago. Um pedaço. Nora vou pindar um bago. Você vai te daí? Pintar um bago. Nora vou pintar um bago. Antes daí, namuka. Aiwa, namuka. Nasina yanza kungandiri fresh. Quase tudo daí, Zuruna, agora makapinda bedroom. Kotigai makaiwana. Yokutera baba kanapinda bedroom. Andina kandifunza ndakamira apa. Ndakakuudza kuti mama wayo ndo vakandisira kunditi next of skin. Andakakuudza ipaya. Yakudzoka zvefuti. Kwenda. Apa. Yeah. Kubva munozoti kubva nhasi makuseni manamuka kandiudzwa ma-enzymes. Ma-enzymes ari hai. Ndisira kuzendivhisi kwanzi kwatiri accident kubva zvandoda kuona zvavo. Ndisira kuzendivhisa. Ndikuyavhisa. Antidudzai, ndisirewo chikafu ka mundisira mvura yekugeza mobva matora zvimwe zvasara mumota. Zvasara mushe. zvakanaka. Oga. Ndodzai pane basa. Ndarijaire basa rachona. Pane basa. Ndarijaira maringokana. Tiripo. Bembe. Aiwa ndisiku richeke mapisi. Muise plate yewhite. Okay, bembe. Anomafarire. Bembe. Chenge mambo pamvura yekumwa. Room temperature. Sabo, unaona neti kusogeza. Anti mazvesa mvura. Ndaisa. Ndoita kutanga ndageza ndobva ndadya. Tozorara. Makasimba ere mama. Ndiripo, visi. Aiwa. Kukangotonhora chete matomo mazoku. Tita chando handisika. Ndizvozvo. Mafamba zvakanaka. Ndafamba bonda kana. Kwakuriseko kuJoni ayoba. Asikwazi niga. Tell him do. Later. Tell him short left. Akunonzi tozvikuitwa kamazana handizvimbo usati afrika pano wachizvana nadudu. It's a small country. Antidudzai mazoisa mvura iya. Ndati mvura yekezi. Mafano ndipai chikafu chekudya ndakamirira mvura yacho. Kana kucheka watermelon yedu. Madzoka mamu yellow boy, boom. Akanapera kunokulombedzera. Komika mufesi nyebeti. Chibi, asi makanetana. Aiswera asipo. Baba murume wako akauya aitevere mumukana kudizvona kuti kubuda kwake ndasvika kunorara asina kubuda mumba imomo.
Dudzai. Eh. Achipinda mubedroom naye. Enda amufariro. Aiwa. Muti kana. Aite pamwe Ndaito kusvika ngobatwa neupi pano uchiti pamwe bichazorara. Aine zvai. Kubva nesu mufanire kubva maenda. Every day. Ayongoti murume wako akauya kadhakwa. Eyanoteeremo. Uzongozwa bhuti dzangoti do. Vakutongoseka seka kutoseka seka. Kuti vanhu vatomubvunza apa. Akangoti ndakanga ndisati chichengeta baba. Toto zitira soto. Nobody's business you. When you kiss me, let us squeeze you. Soto. Toto zitira soto. Nobody's business you. Ooh.